Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pano nhasi ndine imwe nyaya yandasangana nayo inova update zvekare yema RTGS iri kungonetsa nyaya yemabhondi. Mabond notes aya imari yekuti iri kurambwa nevanhu zvakanyanyisa mumastreet kutaura kwatiri kutoita iko zvino izvi. Kana uchida chinhu che 50 cents unozongonzi unozouya uchitora chimwe futi chinoenderana ne 50 cents. Kana uchida ingava kana kombi chaiyo kombi izedha unopiwa change yemazepi kana mabiscuits kana kuti munongonzi batanai muri 2 kana panzira iyi ingoita $2 asi kazhinji kacho vamwe vakungoita $1 pakufamba ndo maroyero vari kuita iko zvinezvi. So apa chiri kuitika ndekuti ava vanhu ava vakukonzeresa vachiti tisi kuti agadzira imwe mari ava vacho vakubuda vari kuningirikita vakupindura ndivo vana gavhina vacho neRBZ vanyora kuti bond notes remain legal tender until 30 April 2024. Following the launch of the new currency on 5 April, transaction online and across mobile transfer platforms were disrupted. Additional, most traders and transport operators began rejecting bond notes. Ndipo pakatanga kurambwa mari pepe. So panapa nyaya iri kuitika ndeye kudai so. Between now and 30 April 2024, the bond notes are still legal tender. Ndo mashoko ari kuzobva kuna John Mushavanhu anova iye governor weZimbabwe pari zvino weRBZ. But apa kusaziva kuti mashoko ake aari kutaura aya akasimba here anobhekwa nechi. Since mari yavo iri kunzi iri kubhekwa negoridhe. Isusu muZimbabwe nomutaiziva kuti mashoko akataurwa. For example, mashoko aMugabe aita akataurwa aibhekwa nezvibhakera. Waitonzwa kuti mukanzi muri kuramba pairohwa vanhu. But ike zvinezvi vamushaya vanhu ava governor ava kutone crisis iko zvinezvi yekuti change kutonetsa ndizvo. Vari kutaura kuti mari iyo icharamba ichitenga. Matollgates yacho vakabuda vachitoramba mari. Tollgate yacho itori yehurumende inoziva kuti neshandira hurumende yakabuda ichiramba mari. But iko zvinezvi governor vari kutaura kuti mari iyoyo ichiri kufanira kutenga kusvika musi wa30 April. Kusaziva kuti mashoko avo aya achabhekwawo nechii because maZimbabweans munowaziva. maZimbabweans avasaona kuti munongoudza nemuromo wakagara kana kuofisi kwako ngoti itai zvakati vanogona kutokuseka kana kutoenda against iwewe. Ndo update yandava nayo muri Zimbabwe panyaya yema RTGS nemabond notes iri kunetsa pastreet iko zvino nyaya yechange. So iyi ndo response yabva kuna governor wenyu weZimbabwe kuZimbabwe.